Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndekedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Mwanzi hello mukomanashi muri sei zvenyu? Can you please post my own story? Makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakaitwawo marituals kuti ndinge ndichiitawo mari, and now ndakazoitawo a business joint venture uye zvekare murume uyu wandakazoita business venture naye. The funny part was that takasangana kunganga zvedu. That is where we ended up tava kuita business discussions and we started trusting each other. Sezvo tose tiri vaviri takaromba, hakuna umwe anenge achizoda kujeredzera umwe, and kana uchidhila nemunhu wekuti anenge achibhilivha mune zvaunobhilivha mazviri, it is quite easy for you not to rob each other rather than kana uchidhila noumwe anenge akaromba umwe asina kuromba. Zvinenge zviri nyore kuti mose muri vaviri munge muchizopindwa nemweya wekuti munge muchizobirana mari. So we did our oath pamberi penganga iyoyo yacho yakatirombesa tose tiri vaviri. Mukomanashi ndo patakabva tachizozviudza kuti taifanira kuti tinge tichizotreat each and everyone in this business deal fairly. Saka ndakazosvikawo mukomanashi pakutoitawo bhazi uye zvekare owning a bus through my company, but iye neni tose tiri vaviri tine mashares mukambani yacho iyoyo. Ndakabva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. This was after ndafoira O level yangu, zvose izvi zvokurombwa zvisati zvaitika. I knew already kuti ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndisingazotomboipasi O level yacho iyoyo. Kwaingovawo kungomanikidzira kuti zvino ungagoita sei kuti unge uchinzi uri munhu unge uine O level yaunenge uinayo. So situation yainge iri padeni yainge yakaoma. Baba vangu vainge vatomboriwo manager vachitoshanda tichitorarama kaupenyu kainge kari senani, but vakabva vachizonzwirwa godo zvino neveukama, tikabva tachizotanga kutambudzika. Baba vangu vakasvika pakufa vachingodemba chete kuti asi veukama vakandigona, and baba vachizofa I think it was because of stress. Mukomanashi taikwanisa kuenda kuchikoro dzimwe nguva ungori kana nematextbook matatu chaiwo, maexercise book ekuti unenge uchinyora English on the other side pakati pecounter book uchinyora manotsi eshona, pamwe pacho unyora manotsi ebiology. Upenyu hwainge hwakaoma. Then on the other side uchinyorawo mapracticals aunenge uchiita kuchikoro. So the chances ekuti inini ndinge ndichizopasa ndaitozviziva kuti ainge ari mashoma kwazvo with everything that was taking place. Ndakabva ndachizozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. This was after one of my cousin brother uyo ainge ava kushanda achiita zvekudriva matruck akabva achizouya Komba. Akati auya Komba ndikabva ndakumbira ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti munge muchizoenda neni kuSouth Africa kana bepa ndainge ndisitomborina. Akabva anditi it is okay. Mukomanashi takazouya tose kuno kuSouth Africa. Taiti kana tikamiswa nemapurisa mari dzose dzinenge dzichidiwa kuti dzinge dzichizobhadharwa sezvo ndainge ndisina kana passport ndiye ainge achidzibhadhara. So takazoti tasvika muJohannesburg, iye ainge achigara kuEast London naamai guru. Akabva anditi saka iwo mupana wava kutosara panapa. Ndakazosara muJoburg nevamwe sekuru vaamai guru, and then I started working makaremo muJoburg. Mainge muri mugore ra2011 ndikabva ndachizotanga kushanda pane chimwe chikambani checonstruction. Life yainge yakaoma, handidi kukunyeperai. Ndainge ndisina kana mari uye zvekare ndainge ndisitomborina kana fungidziro yekuti nerimweni ramazuva ndichazovawo mbinga ine mari. So I just thought kuti maybe life was supposed to be like that. Upenyu hwandaizorarama hwainge huri upenyu hwekuti ndinongoitawo mudzimai, ndoitawo vana vangu vaviri, totongotamburawo upenyu huchingoenda like that. Uye zvekare I had lost all hope kuti ndainge ndichazokwanisa kuzovawo mupfumi. Ndakachizotanga kushanda mukoma ndichishandira umwe murume uyo iye
ainge aine kambani yake uye zvekare ainge aine motikari yaainge asingashandise. Makore acho iwawo pandakazotanga kushanda ndo pakapinda iyo yainge ichinzi Uber, akandidzidzisa everything, even though ndainge ndisingatombonzwisisi kuti ko Uber yacho inomboshanda sei, ko vanhu vacho uchazovatsvaka sei. Akandiudza kuti iye he was too busy kuti ange achizofamba nemotikari yake. Saka ndakazotanga kumushandira. We were making money during those days. It was only a couple of people vainge vachiri kuita zveUber because vanhu vazhinji vainge vasingatombonzwisisi kuti saka vanhu vacho uchawawana sei. So inini naye takashandidzana and akabva achizototenga imwe motikari. Life was a little bit better. Ndikabva ndachizoroora paya. Mushure mekunge ndaroora, inini nemudzimai wangu takazoita mwana wedu uyo wandakazochekeresa. So I started thinking about the life that I was living. Upenyu hwainge hwakaoma. This was after ndafind out kuti mudzimai wangu ainge andichita. You know, when your wife cheats on you, it becomes very hard and you realize kuti niko zvino zvimanje upenyu hwazooma. Saka iye mudzimai wangu nekusazivawo nekungogara ndiri busy ainge ava kupota achifambidzana noumwe murume uyu ainge atoriwo nezvimari zvake. So mudzimai wangu akatanga kudanana naye murume uya ini ndisina kana chandainge ndichimboziva. By the time that I found out, ndakapera power. Zviya zvekuti unomurova munhu unenge usati wanyatsokurwadziswa. Ndakashaya kuti zvino ndingaita sei nezvose izvo zvainge zvaitika. Asi zvadaro mukomanashi ndo pandakabva ndachizongozviudza kuti painge pasina zvandaikwanisa kuzviita. Inini nemudzimai wangu takazongotaurirana paya but zvinhu zvaigara zvichingondirwadza mumwoyo mangu. But nekuda kwekuziva kuti nhamo yainge iri pamba yainge yakaoma sei, ndakangozviudza kuti maybe ndo zvainge zvakakonzeresa kuti ange achizondichita. Uye zvekare akabva apfugama akatanga kuchema achindikumbira ruregerero. Akabva ati please, iwewe neni hatifaniri kuti tinge tichizorambana because ndinokuda uye zvekare ndakakukanganisira, izvo ndinozviziva. Then after that takaramba tichingogara tose but mumwoyo mangu maingogara muine ronda uye zvekare ndichingozvishora kuti nhamo yakaoma. I then remembered kuti painge paine umwe murume. This was after zvino ndava kutanga kushandisa iyo yavanoti Bolt. Saka ndakabva ndarangarira kuti pane umwe murume uyo wandainge ndakambokwidza motikari yangu yeBolt. Then murume uyo ainge achibva kuGhana. Saka munhu wewe kuti akangopinda motikari ndokubva atotanga kutondiudza nyaya dzake dzose. And in that moment akati achitaura mukoma akabva achizoti kwandiri, imba yangu uchaiona but mari yose iyo yandiinayo kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa handisati ndakambobuditsa ziyaini ndichiti ndiri kushanda but ndine mari yakawandisa. Saka ndakangoti obviously is a drug dealer, saka anogorwadzwa nei. Ndakabva ndachizodzokera kuma-emails nekuma-past rides until ndazosangana that ride that I had done with him. Ndikabva ndachizotanga kutaura naye. Ndakangomuti hello, how are you, can I have your WhatsApp number? Iye akabva ati no, give me yours. Ndikabva ndachizomupa paya. I then started speaking with him. Panguva yacho iyoyo zvinhu zvainge zvakaita kuoma. Ndikamuudza kuti I really need your help, I need an emergency help. And handitombozivi kuti ndoita sei because I have gone through my phone ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. No one is willing to assist me. Saka iwewe ndinozviziva kuti you are a stranger but please ndibetserewo. After that the guy then said okay, ndichazodzoka kwauri. I stayed for about 6 months. One day ndipo apo paakabva achizondisendera text message akabva anditi hello, how are you, what's up. Ndokubva tachizotanga kutaura akanditi your WhatsApp is not working. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndava kushandisa dzimwe nhamba dzepa WhatsApp. Tikaramba tichingotaurirana paya murume uyu akabva achizoti kwandiri paya wakati unoda help, what kind of help do you want. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichisangana nemamwe ma-financial problems and ndainge ndichitoda mari and there were some people that I was owing. Saka ndainge ndichida kuti iye ange achindibatsira. At that time ndainge ndiine motikari yangu and I was thinking of selling that car. Akabva anditi it is okay but iko zvino zvimanje ndiri muCape Town, saka tozotaura kana ndava kuJoburg. Akabva achizoya kuJoburg
ende akandidaidza kumba kwake. Ndakaenda kuya mukoma, then akabva azonditi pane zvose izvo zvauri kuda kubva kwandiri, aiwa izvozvo zvidiki, ndinokwanisa kukubatsira nezvose izvo zvaunoda, asi nyaya iripo ndeyekuti iwewe are you willing to pay the price. Ndikabva ndati handisi kana kutombonzwisisa kuti what do you mean kana uchiti are you willing to pay the price, because all that I want is for you to assist me, because nhamo yandionesa chitsvuku. On top of that ndakachitwa zvekare nemudzimai wangu. So I was thinking at that time kuti chero zvaandiudza kuti ndinge ndichiita ndainge ndisisina kana basa nazvo. Akabva achizoti kwandiri, you know what, hapatomborina kana problem, ndinozviziva kuti you are going through a lot, but ndinokwanisa kukubatsira. Akabva achizotanga kundiudza kuti iye ainge achinamata umwe mwari, not mwari wandainge ndichiziva. Akabva ati mwari uyo ainge ari mwari wekuNigeria, saka if I wanted to become part of that church I was more than welcome. Akabva ati ndainge ndiine lucky because church yacho iyoyo it is only by invite, uye zvekare kuti unge uchizokwanisa kutanga kuenda kuchechi ikoko unofanira kuti unge uchiita mamwe masacrifices anozokurwadza, ende unofanira kuti unge uchizochekeresa ropa rako uchiuraya mwana wako. Akabva anditi uyo anenge asingakwanise kubereka uye zvekare anenge asina mwana hakwanise kuzova part of that occultic church. Akabva ati kwandiri sezvakangoitika pana Abraham ainge achida kuchekeresawo mwana wake, ndozvaunenge uchifanira kuti unge uchizoita izvozvo. Mukomana acho akandibvunza kuti ndainge ndichibvumirana nazvo here zvose izvo zvaainge achitaura. Ndikabva ndati hongu. I returned back home thinking about it. Ndokubva ndachizoenda kumba. Mudzimai wangu akati akarara, ini ndainge ndisingakwanisi kana kurara. I kept on thinking, ndichingoramba ndichingofunga chete. Ndikabva ndati asi Mwari ndimi munoziva, ende ndimi makakonzeresa kuti ndinge ndichizopinda mumasituation akadai, because nhamo munoziva nhamo yandiinayo, kushanda ndiri kushanda. Why is it muchibvumira vavengi vangu kuti vange vachiita zvavanoda neupenyu hwangu? Motikari yangu nekoko inenge ichingofa, kuti ndinge ndichishanda zvinenge zvichiramba. Mukomana she ndakabva ndangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita zvainge zvichidiwa nen'anga yacho iyoyo. I then went to him after 7 days, sezvaainge akandiudza kuti unouya kwandiri after 7 days, uye zvekare unounza hembe dzemwana wako. And ndaifanira kuti ndige ndichizotenga bond paper rered, ndikaita saizvozvo nekuzonyora zita remwana wangu. Then ndakati ndaenda nezvinhu zvezvya. Akabva anditi okay, tasubmita, then tichaona kuti sacrifice yako yagamuchirwa here. I waited for 7 days. Ndingangoti that was the toughest week of my life, waiting for the decision of the church kuti ndainge ndagamuchirwa here muchechi kana kuti kwete, ropa remwana wangu raiita here kana kuti kwete. Minduro yakazouya zvayo, asi ndakabva ndaudzwa kuti hongu mwana wangu ainge agamuchirwa sacrifice, uye zvekare pane zvimwe zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita in the future. So ndakanzi ndinge ndichizomirira kana mwedzi uri muchena ndobva ndazobuda panze. Kana ndabuda panze ndobva ndachizoita mhiko dzacho idzodzo. Ndakaita saizvozvo mukomanashi. Mushure mekunge ndapedza kudaro vakauya vakanditora. Ndaiva nedzimwe mhiko dzandaifanira kuti ndinge ndichizoita, uye zvekare ndakaendeswa kune imwe imba uko kwandakanodyiswa huku mhenyu. Handina kuipedza hangu yose kuidya huku yacho iyoyo mhenyu, asi ndakangodya pashoma. After that ndakabva ndachizonzi ndinge ndichizonwa ropa. Komanashi ropa rakaunzwa ndichitoona kutoti iri iropa remunhu, sezvo yazvikuti kana ukadonata ropa rako vanobva vaisa ropa racho mune zvimwe zvimaplastic, saka ropa racho iroro rakatouya riri muchiplastic chikatovhurwa, then ndokubva vatoisa ropa racho muglazi. Ndikanzi ndinge ndichinwa. Komanachi ndaifungidzira kuti ndicharutsa, ndikabva ndaramba. Ndikabva ndanzi zvino kana ukaramba haukwanisi kuzoita mari, mwana wako anenge afira mahara. Komanachi ndakazoti
ndangoti dzvutei kahwani ndokubva ndatonzwa kuti ndainge ndava kuita sekunge munhu ari kubatwa nechadzimira, ndikaudzwa kuti painge paine dhimoni rainge rava kuuya kuzopinda mandiri, iro randainge ndichazofamba naro richindibatsira mumabusinesses angu. Saka I even asked for more ipapo pandainge ndava fully possessed. Komanashe ndakapiwa ropa ndikarinwa. That was my relationship ne-occultic group iyi. Inini nemudzimai wangu takazorambana. After that ndikabva ndachizotanga kugara neumwe mukadzi uyu muSouth African. At least iye ndakakwanisa kumubudira pachena ndikamuudza kuti zvakaitika ndezvizvi nezvizvi, uchindoona ndiine mari yangu inobva pakati nepakati. If there are rituals that I need to perform, iye anenge achitozviziva, saka nguva zhinji anokwanisa kudzokera kumba kuna amai vake kuti ange achizondipa space, because dzimwe nguva ndinenge ndichitofanira kutoti ndinge ndichirara neumwe mukadzi uyo wandinoshandisa pamarituals angu, and iye kana aenda kumba kwavo then ndinozosara ndichizadzikisa mhiko dzangu. After that over achizodzoka kana ari semukadzi uyo wandinenge ndarara naye, it is either bad luck, anenge ava kungotevererwa nebad luck, kana kuti anokwanisa kuzotofa. That will be her own story. Handiti anenge atorawo mari kubva kwandiri. Saka inini mukomanashe, being a ritualist, ndoda kungokuudzai kuti I am a victim of the situation. Kwese kwandinenge ndaenda, it is just double trouble. Kuzonosvika ndazviudza kuti zviri nane kuti ndinge ndichitawo zvekuromba, ko ndingagodii nekuti upenyu hwacho hwakaoma. I never wanted upenyu hwakadai so, but mudzimai wangu akandichita nekoko, business risingafambe, motikari yangu ichingoti kungofamba yogadzirwa. We were barely scraping by, the pain was just too much. Zvino pandakazosangana nemukana ndikabva ndazviudza kuti opportunity only comes once in a lifetime. When life is going, ndikati where life is going to take me to, I don't care and I don't know, I don't have an idea, but ndinongonamata kuna Mwari kuti vachandiregererawo nekuda kwekuti ndakaurayawo mwana wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi ndinongonamatirawo kuti dai Mwari vandiregerera, because ndakakanganisa, ndinozviziva, asi situation ndo yainge yakaoma. Zvakangooma hazvo vedu we.